Makadiko amane shamwari, ini ndini mukanya ndiri kutaura ndiri kuno kuAmerica. Ndati ndibate maoko hama dzatatenda Pinjiso wandinonzwa kuti wakashaya pavakaita accident vachienda kushow. Saka ndoda kuti nematambudziko kuhama dzose dzekwaPinjisi ndine urombo nekushayikirwa kwamakaitwa natatenda. Ndinonzwa kuti kune vamwe vake vakanga vainawo mumotikari vakashayawo. Ndoda kuti kuhama dzavo nematambudziko hama dzangu, chatinofanirwa kuziva ndechekuti kufa mutemo waMwari. Kana zuva rako rasvika, hauna zvaunoita ende hauna zvaunotaura, nekuti zuva rako rinenge rasvika. Kufa mutemo waMwari. Ndinodavira kuti zuva ratatenda nevamwe vake rakanga rasvika, ndosaka vakadaidzwa naMwari. Saka ndinoda kutenda zvakare mamusicians ese akauya kurufu kwatatenda, ndichiti rambai makadaro vakomana, makabatana. Ndinoona kuti makauya kuzochema mumwoyo. Zvinova ndo zvinhu zvamunofanirwa kuita. Batanai sevaimbi, moimbira vanhu. Dzimbo ngadzirege kungova dzimbo dzokuimbira vakadzi. Aiwa, munofanirwa kubatsira